Zimbabwe, kumtambo wenyewe Jenaguru, wegore rino wamagara muchiona kwemakore gumi rwendo runo tatitikupei paZTV1 semakore ese taigara tichinofirima tiri kumananda rakasiyana siyana rwendo runo tati takukupai paZTV1 saka hama dzinodiwa ndati vachauya mukati memutambo uyu kune Four Brothers kozouya namukoma Thomas Leonard Jakata nevamwe vakawanda muchavaona panguva ino ndinokupai rwiyo runobva ku Four Brothers runonzi Kumawere. Thank you.
Ika kwa ya kuyenda Apana chai zora kumawe Kundo chisa Hakuna chakanaka Munuwefe anoda kuzifacha Achiri mupenju Apana chakwa pakugotari sakwa zinopera Vanhu vaye havatatya kufa Pakutowira kuda kuona anotanga kufa Zangu mazvinzwira hanzi kumawere chenjera pauri ipapo kuti ungazoerere ukaendawo zvakare kumawere Jenaguru semaziro amunoita yakatanga 1991 tichibatsira vamwe tichitenga ma tombstones tichibatsira vaimbi vamwe vanotambudzika takaenda kuHarare Gardens takabva kuHarare Gardens takaenda kuGwanzura Stadium takabva kuGwanzura Stadium gore rino ra 2000 takaenda kuNational Sports Stadium ruri rutsigiro rwenyu yemimi muri yeZimbabwe muri kuona chirongwa ichi chenyu chamaita kuti chibude paZTV1 zuva ranhasi saka ini ndinofara zvikuru nerutsigiro rwenyu ramagara muchiita paJenaguru uyezve sekuimbisa kwandaita kuti ndichakupai nhapitapi asara asara musoro gudo chave chinokoro ndinokupai the guru Thomas Mapfumo Mukanya Vakumana na karo tenguma
changu Ngoma ya baba ngoma yangu Ngoma ya baba ngoma yangu Kwa mure wa baba ndakaenda Kwa mudare na kando ndiriku Baba chile tindo tindo enda Uruwa ima baba kashika Miri yangu ya kashika kuhi Miri yangu ya kashika kuhi Wakandi ona wano disela Wakandi ona wano disela Mazira amunoita inotsigirwa zvakare nevaimbi vanobvawo kune dzimwe nyika vachiuya tichibatira pamwe chete sekuziva kwamunoita kuti kana pamapira panorohwa bira pachiburitswa mudzimu vamwewo vanagwenya mbira vemunharaunda dzinenge dziri kure vanouyawo tichibatsirana sezvamunoziva pachishona zvinonzi tukoma tudiki tinopanana mhute Tine mukoma anonzi mukoma Ayouba vakabva ku United States of America California vakauya kuzoshanda nesu pa Jenaguru Music Festival 2000 vaone vachimba rwiyo runonzi Chame Tinha,
Vagumano wanita shukuru kwazo mazuano mnyaya zemanzizi. Vanofari wane wanu washinji kwazo. Vanuda kambo ikakaka nchimba watu washinji wenyu mange mchitamba kutamba chukutamba zia hizi. Hei mkoma mdoro taku chumaika pa mpamu pa mpamu pa mpamu pa mpamu. Hai watawea isu wejena guru kutitawari ni mizuara nasi kutimutitawaro kuti mkutsigiroza. Kaita sei vaimbiwe muno mne mmanzuwe muno. Vaimbiwe muno mne ziyoze muno. Tinotsigira zvakanyanya nokuti kuti tive vanhu tinofanira kunge tiine zvedu zvinoumba unhu hwedu izvo zvinosanganisira nziyo dzedu netsika dzedu zvese pamwe chete ndozvinotipa unonzi unhu. Munoonawo sei kutambirwa kunoitwa mumhanzi wedu womuno muZimbabwe nemhuri yese yemuZimbabwe? Mumhanzi yedu yemuno muZimbabwe tinoona ichitambirwa zvikuru nevanhu ndingati vazhinji vacho vemuZimbabwe. Pane nyaya dzekuti aiwa vanhu vedu vanguda nziyo dzekunze zvinotaurwa, asi tikatarisa kuti vangani ivavo tinoona vari vashoma. Pane vazhinji vari muno ndingati tikatarisa vanhu vanogara nechekunze kana tingati muperiferi menyika ndo vakawandisa, asi ndomunoona vachida vachifarira kwazvo nziyo kana kamanzwa kachiridza vachifarira nziyo dzana ndana Chimbetu vananani vese vanodzida dzisi idzodzodzo. Varimo vanhu vakadaro vakawanda, asi vanoda kuti vapihwo chikamu chakakwana chekunzwa nziyo dzavanoda izvozvo. Chii chamungakurudzirewo vashamarari nevaimbi kupwa kudyidzana kwavo nemhuri yeZimbabwe kuti tidyidzane takabatana pamwe chete? Chandingakurudzira kuvashamarari mukudyidzana kana mukufambidzana kana mukufadzana nemhuri yeZimbabwe, vashamarari ngavave vanhu vanozviremekedza ivo pachezvavo kuti ndivanani, voziva nziyo dzavo dzemutsika dzavo dzinobuda munyika yavo munhu wavo idzodzo dzova dzavanoisa pamusoro kupinda dzingabve kunze. Dzekunze dzine zvishomana nazvazvinoreva kana dzichinge zvasvika kune vanhu. Mashoko maviri matatu mana hamungadiwo kuti mupe mhuri yeZimbabwe takatarisana naKrisimusi negoredzva? Ini ndoda kuti tatarisana neKrisimasi negoredzva iri kumhuri yeZimbabwe. Ndinokumbirisa zvangu kuti zoro yeKrisimasi kana chinenge rasvika vanhu vazive kuti mazuva maviri chete chete Christmas Day neBoxing Day. Mazuva iwaya aya mazuva akakosha muupenyu hwedu. Tinoda kuti pamazuva iwaya aya tizive kuti ndo zuva rakakudzwa kuti Jesu Kristu aberekwa kana kuti Mwari auya ega iye mbune pano pasi kuti agadzirise nyaya dzinonetsa pano pasi. Toda kuti vanhu vazive izvi, vasakangana, vasangoita mafaro akarasika asi mafaro ane gwara, uye vachigadzirira kusimukira muupenyu hwavo mugore rinouya nekusimudzira mhuri dzavo. Tatenda mundi mukoma Alan Ndoro veparadio 2 munovaziva vachitaura zvakare nezvetsika nemagariro edu. Saka ndivo vanga vachitipawo mashoko mashoma maererano nerutsigiro runofanirwa kupuhwa mhuri yeZimbabwe.
04 sekuindi
kuzwisisa kwataita kuti tinoshanda nevamwe vaimbi vanobva kune dzimwe nyika. Ichi ndicho chimwe chikwata chakabva kuLusaka, Zambia, vakauya kuzoshanda nesu kuJenaguru Music Festival 2000, amba 04, mavaona. Ivo vanga vasati vamboona umwe muchinda anonzi Dongi. Dongi chaenda nechimwe ndechipi? Ndisabhuku here kana ndi Dongi? Aiwa, ona iruyo rwamukoma Steve Makoni, munowaziwa, munowafarira neruyo rwa runonzi Dongi. Hey,
25 years. Talking, hey. Three. Bugango Sarari Aroa new weather. Yeah, donkey. Timagadi Kumkuma Amos, Namkuma Mishek. Go back life, Lufara Kana Mujifara. Isu Jenaguru Tunofara, Zwara Nasi, Zwari Jenaguru, Dinginchiro Tinduku Bunze, Mkuma Mishek, Namkuma Amos Kuti, Murkuana Rutsiguru, Kakwana Ere, Kuba, Kuan, Manuti Tsigira, Myronese, Manswedu, Munika, Zimbabwe. Mkoma Clive, kwa ndiri nikango tigorei noranga rakati womei pa na uye kutigirwa kwedu. Asi choko adisha ni choko tinda yanga ndi ku South Africa nijitawara ne mungo mwenyembe wakalonzo mulauzi. Achindi tarati zaye kuti kunyika yeku South Africa oku. Vayimbi wari kusimukira, vachini mazitari pasi. Doka zinji, wanda kusikwa pamsoro kuti vazika nukunzi varipo, kune vangwe watawa hapo. Iri dambudziko randiringo taurawo nekuti medu womunyika munomu vaimba nemazita makuru ndo vakuramba vangori pamusoro pedu tichingonzi kunani kunani isusuwo tiri kuedza kuti titsike tiudze tizikanwo tivetiraiza asi ritsigiro rwacho rinenge rwakatishomekei Mukoma Clive. Mazvinzwa vemaendere vanoti vari kukumbirawo ritsigiro kwamuri mhuri yeZimbabwe kuti mopo ritsigiro sevaimbi vachiri kusimukira. Chii chimwe chamungade kuti mutizivise imi vemaendere chamungade kuzivisa mhuri yeZimbabwe pagoredzva nekisimusi yatakatarisana nayo gore rino? Ndinofara kuti Mwari vatichengetedza kusvika kupera kwegore kunoku. Asi gore rataa kupinda iri ndoda kuvimbisa vatsigiri vedu. Munotsigira manzi wegospel kuti takakuitirai damba refu idzva rinonzi tinotenda tichitenda rutsigiro rwamakatipa irworwo nekuzivikanwa kwatava nako tichakupai vhidhiyo rakanaka tichakupai manzi unofadza takatopedza zvozvo kuti kungoti gwede mugore dzvariro muchatanga kunzwa zvimwe zvitenda. Koma mishe chiswedera ikapedyo ka tikwazise vari kumba tichiti Merry Christmas and a Happy New Year. Ah!
mutsigiri mukuru weJenaguru, mutsigiri mukuru wenyika yake anofarira zvikuru kuve munhu anotaridza nyika yake kuti iyo yakanaka uye zvine kupfeka atinoti pachirungu makalas enyika yake mukoma. Munonzi mukomani zviye? Ini ndinonzi mukomani nabhotsi Madoro. Mukomani nabhotsi Madoro, munobva kupi kumusha kwenyu? Ini ndobva kubhuyera kwamudanda. Munotsigirawo zvakaita seiwo mutambo yemuno nekutsigirawo zvakare nyika yenyu yeZimbabwe? Ya, ini ndinofara zvikuru kwazvo nenyika yandiri ino iyi nekuti ndiyo mandinoraramira. Ndikavenga mandinoraramira ka handifunguri zvikaita zvakanaka. Ini ndinotsigira mimhanzi yemunomu kunyanya zveJenaguru zvaizvi nekuti pane zvimwe zvinhu zvandinoona sokuti vamwe vanhu muno munyika tinoti kukabudiswa kana mhanzi yakofi olomido kana kuti yeumwe munhu wekuout inogona kuridzwa 15 times 10 times per day asi vemunomu vasinganyanyi kusumudzirwa zvikuru kwazvo. Inini ndinofara kuti dei vemunomu vanyanye kusumudzirwa kudarikidzisa zvinoitwa vekunze. Tasvika paDemocratic Republic of Chitungwiza tripa mhuri kwaZuze. Nhasi tasangana naamai Zuze. Ndivo amai Zuze vamuri kuona zuva ranhasi reJenaguru. Tiri kungofara, tine mafaro makuru, takatarisana nekisimusi negoredzva riri kutera. Saka amai Zuze, mungati kwaziziro here hama dzenyu dzishoma pazuva ranhasi remafaro kudai eJenaguru? Kumbirawo kufadzisa amai pii kuti tete vangu Mr. and Mrs. Zvaurere vari muno muunit B nevana vangu vese vari pano pamba neshamwari dzangu anamai Kasimo anamai na sawira vangu amai eni anamai na anasawira wacho vose makwazwa nhasi. Saka nhasi ava ndiamai amai Manjuru. Amai Manjuru, mungatisarudzirwe rwuyo rumwe chete nokuti mutambo wedu isusu ndewenziyo. Mungatisarudzirwe nziyo imwe chete yamungada kuti tikuridzire zuva renhasi reJenaguru. Ni ndinofarira sei muChimbetu. Mavanzwa amai Manjuru vatiwo vanosafarira mukoma Simon Chopa Chimbetu. Newspaper. Thank you.
Mashakada ndinokwazisai muchirongwa chedu cheJenaguru makadi komkoma. Wakadi hako Clive. Ndinosimba hangu imi ndimi vamwe vaimbi vagara vakatsigira chirongwa cheJenaguru kubva 1992 kusvikira 2000. Munozoonawo sei nematsigiro enyu sevaimbi vechitendero. Ini ndinoti dziyo dzechitendero hongu dziriko dzakanaka zvikuru. Dzikarambo dzakatsigirwa sematsigirwa adzanga dzakaitwa mugorera 2000 iri ndofunga tichaenderera mberi.
Saka muri kutendeseka here nekutsigirwa kwamuri kuitwa nemhuri yeZimbabwe pamumanzi wechitendero muno munyika yedu yechipikirwa. Mhuri yeZimbabwe chokwadi iri kutsigira kwakungoti chetiwo tikaramba takadaro tese tichivapa dzimwe itsva tichivapo ndofunga tinowana mukana wakanaka. Chamungade kuti vanhu vemuZimbabwe hama dzedu vatutsire parutsigiro rwedu nezvimwe zvamungade kutovawedzere, chii chamungade kuvazivisa kuti manzi wedu wechitendero uendere mberi? Chandiri kuona chingaitwe nevatsigiri vedu ndechokutizvo dai vakarambawo vachitenga dzimbo dzedu voramba vainadzo ivo zvokutoti tinoona dzichienderera mberi. Hongu nokuda kuti munhu aziwe kuti chinhu chinonakidza hunge ane mhanzi wacho achiuridza anawo akatoutenga. Handii ndizvo? Ndizvozvo chaizvo, ndokungowo vachitengawo vainadzowo mudzimba dzavo zvinofamba zvakanaka. Saka mungapewo here mashoko mashoma pamaererano neChristmas yatakatarisana nayo negoredzva rataa kunopinda 2001? Tinotiwo kuvatsigiriwo vedu tinotenda zvikuru nekutsigirwa kwamaitito. Saka isu tinotiwo kwamuri Happy Christmas and Happy New Year.
Chimwene ndimi vamwe vanotsigira mutambo wedu weJenaguru wakaitwa gore rino nemakore ese kubvira 1992 kusvikira 2000. Munoti chiyo kumhuri yeZimbabwe pazuva ranhasi ratiri kupemberera tichinzwa mhanzi kubva kuJenaguru? Rizigomo riri kwamhuri yeZimbabwe. Atikutenda stereki kune mhuri yemuno muZimbabwe. I thank them very much for supporting the program Jenaguru. Munoziva mukoma Arimando vachiita mutambo wavo unonzi ari murambiwa. Murambiwa. mukoma Arimando makapenga. Ari kupenga kwa munsoro, kupenga kwa kugona. Kupenga kwa kugona. Nekufunga kuti kupenga kwa munsoro. Aiwa, inini ndinofara ndichiona mukoma Arimando nokuti ndo vamwe vevatsigiri vakagara vachitsigira Jenaguru kubva makore apfuura kusvikira zuva ranhasi. Saka muri kuvaona munogara muchivaona paZTV One vachibuda pamutambo unonzi Murambiwa. Mukoma Arimando, mungataura here mashoko mashoma maererano neKrisimusi negoredzva? Kisimusi. Ari Krisimusi negoredzva. Atisindidzisa kuridza igore uru ni munhu. Manga muchinzwa mukoma Arimando, munoaziva munoafarira. Tinofara zvikuru zuva ranhasi tichipemberera Jenaguru. Muimbi waunofarira Arimando semunhu anofarirwawo futi nevaimbi ndeupi muno muZimbabwe? Ari uyu ari ranonzani mufana uyu ari lyrics yo machiso. Ari machiso. Manzwa kamukoma Arimando vari kuti vanofarira mukoma ale machiso. Kanimbo kachinzi chizvi yekaruyekai? Ari baba yoni kwawo, amai yoni kwawo. Ari zvino risunguruza. Tinokupai mhuri yeZimbabwe rwiyo rwamukoma Alec Macheso.